Tasangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids apo tinodzidzisana mutauro wedu wechiShona. Haiwa, Shona inotapira vedu, hatidi kunyeperana. Nhasi tiri kudzidza madimikira, metaphors. MuShona vanotaura nedimikira zvekuti kana usingazive zvavari kureva unotofunga kuti vari kureva zvimwe zvinhu vachitokureva uripo. Dimikira rokutanga ratinoda kudzidza nderekuti kushaya mwoyo. Kushaya mwoyo zvinoreva kuva heartless. Unza aiwa ningi aiwa haana mwoyo. It means munhu iyeye is cruel, is heartless. Dimikira redu rechipiri rinoti ramba waraira, which means hakuna kungoramba kuita chinhu before you attempt. Always attempt. Saka vanoti ramba waraira. Toti zvakare aiwa ndezvemugotsi matsuro izvo. Vanenge vachireva kuti ah, it's wishful thinking. Munhu anenge ataura chinhu, ataura nyaya, wombwa wanzwa zvanzi aiwa aiwa ndezvemugotsi matsuro izvo. It means wishful thinking. Toti zvakare vanoti usafarisa seinda inoruma mutakuri, which means don't bite the hand that helps you, don't bite the hand that feeds you. Ndokunonzi usafarisa seinda inoruma mutakuri, sokuti inda yayo ikafarisa inobva yabiswa inobva yauraiwa. Saka muchiShona tinotaura tichitenderera zvine udzamu. Toti zvakare pane inonzi tinotenda dzanwa aiwa dzaswera nebenzi, meaning we don't believe what we are saying, we believe in the results. Munhu anenge ataura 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 zvinonzwa kuti awa totenda dzanwa mombe dzaswera nebenzi, meaning zvauri kutaura izvi tozokubhilivha zvaitika. Toti zvakare a wakarumwa nechokuchera, which means you are the one responsible for your own downfall. Munhu anenge aita zvinhu zvisina kunaka, saka wombva wangomuti ah, uyu aiwa akarumwa nechokuchera. Saka muri kuona vazukuru vangu, chiShona chakadzika zvakare, chiShona chinonakidza. Saka iwewe muzukuru wangu, ndinoda kuti nhasi umbodzidzawo dzako ako madimikira kana mairi zvawo, unokurukura naamai nababa pamusoro pemadimikira aunenge wadzidza. Muve nenguva yakanaka muchirongwa chedu cheSarura Kids.